Kamadza ndiri mambo Skymax Boss Gala newe Sigapi Chakakosha kunyengetera Patop top amangoma diri bamijane ayo Nodzer Bajidali bendi Baba Ishaka natenda Baba mimi mane chengeta Kuira topera Baba mane chengeta January Shweshi December Baba Isha mane chengeta Baba January December Baba mane chengeta Isha mane chengeta Shweshi December Baba Isha mane chengeta Rambanga kadaro Baba mune chengeta Ndokutenda Jehova Zveshuwa makandiitira ufefa Mwari Baba ramba mujipambanini pane vamwe vaitoda kundiwisira vaitoda nini kundiwisira nzira asi Mwari makaramba makashingirira Baba Ishaka natenda Baba mimi mane chengeta kurira topera Baba mane chengeta January Shweshi December Baba Ishaka mane chengeta Baba January December Baba mane chengeta Ishe mane chengeta Shweshi December Baba Ishe mane chengeta Rambanga kadaro Baba mune chengeta Baba mune ngoni zenyo Baba vandere ngadziburuke tenzi Jesu timi mune semba tenzi variko amwe vakatisiya asi Mwari Baba muna kumbondisiya Baba Ishaka natenda Baba mimi mane chengeta kurira topera Baba mane chengeta January Shweshi December Baba Isha mane chengeta Baba January December Baba mane chengeta Isha mane chengeta Shweshi December Baba Isha mane chengeta Rambanga kadaro Baba mune chengeta Ndokutenda Jehova Zveshuwa makandiitira ufefa Mwari Baba ramba mujipambanini pane vamwe vaitoda kundiwisira vaitoda nini kundiwisira nzira asi Mwari makaramba makashingirira Baba Ishaka natenda Baba mimi mane chengeta kurira topera Baba mane chengeta January Shweshi December Baba Isha mane chengeta Baba January December Baba mane chengeta Isha mane chengeta Shweshi December Baba Isha mane chengeta Rambanga kadaro Baba mune chengeta Baba mune ngoni zenyo Baba vandere ngadziburuke tenzi Jesu timi mune semba tenzi variko amwe vakatisiya asi Mwari Baba muna kumbondisiya Mai Maria Baba pamuri ndinobodasiya tenzi Jesu amuna pira majeseya Skymax Sigapi na Boss Gala Mafilo the producer